Yes, tichiri kuswera mhuri yeZimbabwe tisangana zvakare paHot Zimtrends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika kutaura kuno kwandiri kuita ndofunga muri kuona tiri paHarare Major Street Court apo pari kubuda mashoko ekuti vanhu vakapondwa naanimal zvitsva vawedzera ivo kusvika pa25 vanosanganisira vakadzi, vana nevarume zvakare. Pamusoro pezvo pane 3 counts of attempted murder ne2 cases of rape, tisingakanganwe zvakare 1 case of rape neattempted murder. Zvinorwadza izvi hama. Pari zvino ZRP iri pakati pemainvestigation since pane fungidziro yekuti animal zvitsva anogona aishanda nevanhu vakati wandei, uye kune vekumamines vainzi vaitengeserwawo mabody parts vachishandisa for maritual purposes. Naika saka pari zvino toda kuti tifonerewo zvakare vehukama vakaurayirwa hama dzavo tinzwe kuti vari kuti kudii nemhondi dzakadai. Todzidzosa here back in our communities vakontinye vachidaro. Aiwa, ngativanzwe vachitaura. Halo, makadiko Mr. Chidau? Tiripo makadiwo. Okay, indoitwa Bright, ndiri kufona from Hot Zimtrends, ndiri journalist. Okay, tichiti nematambudziko baba emusikana weCharity Chidau. Aiwa, ndedi chose matambudziko. Zvinorwadza baba. Takanzwa muchitaura paTTTuda, muchiti kubva pakutsvaga kwamaita musikana uyu muna Machi paakashaika payo, makashandisa mari yakawanda zvikuru. Izvo zvakarwadza mhuri yeZimbabwe, chokwadi. Saka tichikukumbirawo mungopo kanhoroondo kekufamba kwamakaita kubva pamakamushaya nemari dzamakashandisa dzese kuti dzenge dzakawanda zvakadii. Mhuri yeZimbabwe yakateerera inogona kuda kuzivawo zvayo kuti kune vanenge vakateererawo zvakare kunzoku vanotori nechishuwo chekuda kubatsira vanhu vanenge vawirwa nematambudziko akadai. Ichokwadi. Kubva ingati inini pakutanga inini adzimai vangu vakarwara, amai vaCharity, ndiye nemukoma wake vaichinjanawo svondo vachichengeta mama wavo kusvikira mama wavo vashaya muna January gore rakapera. Ndokuronga kuti manyaradzo musi wa8 March Charity aripo. Musi wa24 March Charity ndebva ashaika. Kuwasha ndekuchiya achiti adzimai kumba uko handisi kuvaona. Ndokubva taedza kutsvaga kuti vafamba sei kusvikira taona kuti ko munhu asina kudzoka, kwaenda kupi. Ndokuchitanga kufamba kune vanobatsira vachingoti aripo pese patafamba. Ende mari yatikaparadza isisi ndofunga mombe 2-3 dzinokwana mari yatikaparadza. Uku mukuwashawo kwavo vaiparadzawo futi mari vachifambawo nokusaidha. Asi takatanga tichifamba pamwe chete tikati hatingafaniri kubirana nekuti mukuwasha mwana wake aripo. Saka kusvika namanje pazobuda mukomana uyu mhando yenyika iyi, Charity tanga tisingazive kuti akafa, akaurayiwa nemhando yenyika iyi. Pazvazobuda manje ndio patikazoti saka pese kwataifamba taingonyeperwa. Shame. Zvinorwadza izvi baba. Tanzwa zveshuwa kuti makafamba kumaprofita, pamwe pacho muchitomboudzwa kunzi mupenyu. Saka mashoko amunoda kuudza dzingava n'anga kana maprofita vanonyepera vanhu angava api? Tiitariso zvakare kune vemutemo kuti vangaitwe sei vanhu vakadai. Chandinongokumbirisa ndinoziva inini ndakaberekerwa muchechi. Kana ngirozi isati yasvika pauri, chiedza chengirozi chisati chasvika pauri, rega kutaura, nokuti musimboti wezviri mari yeyi ndo yataakuda pachiporofiti ipapapa. Vamwe hungu vaitipa gwara rinenge rakada kuti tasamukei raitipa chiedza chekudzikamisa hana dzedu. Asi nezvaitika zvacho takanyatsoona kuti hakuna anga ane gwara chairo, vaingotaura mupenyu. Ende inini ndigofambiswa zita kuti ndinoziva kune mwana wangu nevamwe maprofiti, mwana wenyu muri kuziva kwaari. Shame, zvinorwadza chokwadi. Ndiri kurwadzikana baba, ndingatende ndatongovaka pepa nekuti ndikatarisa mhuri dzemunharaunda mandigere dziri kushanda kumunda 8 years kumashiroko ndichishanda ndiri ndega, vadzimai vachirwara vachichengetwa naCharity. Nhasi mwana wangu Charity handichamuona. Shame. Zvinorwadza baba. Tinotarisa zvikuru pane nyaya yakatoitwawo zvakare kuUMP kuna baba vaipomedzerwa kunzi vari kuroya vanhu mhuri yavo vakatozodhumwa nemota nemwana wavo vakafira ipapo. Takanzwa zvakare baba muchinzi maipomedzerwa nevanhu vemunharaunda kunzi makauraya mwana wenyu Charity. Pavakazozvinzwa kuti animal
ndiye akaponda. Pari zvino vari kutii kwamuri? Vazhinji havana kana hurukuro kana nyaya iyi ikange ichitaurwa vanhu vakaungana. Zvinongoratidza kunyara mukuru hasi ebhashi padare. Vari kungonyarawo. Hamene kuti vachandichenurawo sei vanhu vaindinanganidza nyaya idzodzo vachiona Charity achifukunurwa. Mukomana achitaura kuti ndakaisa apo amai mwana ndakaisa apo vana vakafukunurwa nemapurisa. Zvakaoma. Saka pari zvino hamusi kutotaudzana nevanhu vaikupumai kuti ndimi makachekeresa mwana wenyu? Inini zvangu ndinoziva pakunamata chitema hachidzorerwe. Mwari musiki ndiye achaziva maitiro anoitawo pakutisika kwaakaita. Handina chitadzo nemunhu ende vakanditadzira ava ndinofanira kungovaregererawo. Asi ndiri kurwadzikana mumwoyo. Bumbi iroro harisi kupera pamwoyo pangu. Zvinorwadza baba. Tozviziva kazhinji kuti kana paitika chiitiko chakadai vanhu vanogona kuona kubudirira kwamunenge muchiita pazvinhu zvenyu. Chii chavakanyatsoona kuti vazokufungirai kuti maybe zvavaita izvi ndo zvazosakisa kuti ndo zvaita kuti pamwe vafunga kuti vakaponda mwana wavo? Baba mufunge handina chandinacho. Inini ndiri fama, ndakauya ndiri kumaminda. Basa rangu nderemaoko, ndakadzidziswa nemukoma wangu kuvaka, nanhasi ndinovaka. Ndiri kubudirisawo nzvimbo yandigere, tovaka zvikoro, mabusiness center, tiri kuvaka mashopu. Hamene pamwe ndo zvavakatarisa here kuti vandinanganidze shoko iroro. Asi ndiziva kuti basa remaoko, chii chandingade nini Mwari akandisika ndine maoko angu maviri nenjere? Chii chandikananganidze kubata zvakaipa kuti ndiwedzere basa rangu? Inini ndichiziva kuti ndiri kuita basa remaoko rinondibhadhara zvakadai. Chokwadi zvinorwadza baba, zvinorwadza chokwadi. Kuti vakaona munhu abudirira zvake vakumufungidzira kuti aromba. Baba, mungatarirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino yekuti sezvo Charity akaurayiwa akafutsirwa muna March last year akazofukunurwa gore rino muna January muno, mungatsanangurawo mhuri yeZimbabwe kuti state yaakanga ari afukunurwa zvakanga zvakamira sei? Mhuri yeZimbabwe inoda kuziva. Ndinongotenda zvangu kuti hurumende dai murume uyu akapfurwa semamiriro azvanga zvakaita sekutsvagiwa kwaaita vanhu atairira mudzimba. Dai akapfurwa akafa kana mwana wangu aisakatika. Chandinongokurudzira kumhuri yeZimbabwe, tinofanira kuva nechokwadi pakurarama kwatakaita, kwete kufungira mumwe munhu pane zvakaipa. Tikaisa mweya werudo tinogona kubatsirana mune zvakanaka tichionesana. Ende munhu kana akapinda dambudziko tinofanira kuti tibatsirane pamatambudziko iwayo. Ichokwadi baba. Mhuri yeZimbabwe inogona kuda kuziva kuti paakafukunurwa Charity mutumbi wake ungochiri wakabatana here kana kuti angatowo mapfupa? Takatarisa nguva yaachererwa nenguva yaazofukunurwa. Angangwa mapfupa, uyezve iye mukomana wacho anga aripo, akamutema-tema akamuita mapieces achienda kunorongerera mutanga wakacherwa nemhuka dziye dzatoti hwiribidi hweru. Musoro wakaonwa pasina, mazamo akatotaura wega kuti ndakapa vakomana vekuraini kwake kuti vajuse mamainzi avo. Saka ndiri kushushikana baba. Akamutema-tema. Akamuita mapieces zvokuti mamwe mapieces aitoshayika, dzimwe mbabvu dzichishaika. Zvikanditarisai kumucheto uku ndairongerera ndichiisa matombo. Shuwa zvakaitika izvozvo zvikawanika ndekuchinzi uraiti bhodhi yakwana. Ko musoro uri kupi? Ndoba akataura kuti musoro ndakabika ndakadya. Alright, akatobika akadya akatoupedza wese. Atigutsikane. Kana ranga riri bhizinesi rake, kana pane vaimutuma, inini ndiri kushuvira kuti ngaabude pachena chete ataure kuti takadai tigone kucheneseka munhu avigwani musoro, nekuti chinonzi munhu musoro. Ichokwadi zvinorwadza baba. Bati mushure mekunge Charity mawana mapfupa ake, pane here kufamba kwamakazoita semhuri? Tinoziva pachivanhu chedu kana tinowanzoita zvakadaro, pane here sekubatana kwamakaita semhuri kuti munofambira izvi? Hatisati tafamba izvozvo tiri kumirira mangwanda acho akaenda kupostmortem. Ndo zvatakamirira izvozvi nezuro. Takadaidzoona ana Tete Tilda tanga tiri kuHarare nezuro. Ndasvika usiku kumba iri pfumvu yekufambira Charity chete. Hatisati taungana semhuri, tiri kuti kana process yacho yaitwa akaunzwa kuno, taakuchiungana semhuri toona kuti tingafambe sei. Zvinorwadza baba. Takatarisa kuona kwenyu, tikunzwa zvikuru kuti vagari vekugurwe pari zvino vamwe vacho vachiri kutorara vakaungana padzimba dzimwe chetedzo vachitya. Kufungira kwenyu Animals akanga ari egere pakuita zvinhu zvakadai so?
ichokwadi chamuri kutaura, nokuti tikatarisa iko zvinezvi udokero huri panenge pakachinhambwe zviri kutorema. Vamwe shuwa vachiri kurara vari mumagurupu, ende mayuti haasati apedza kupatunurawo vachida kuongorora kuti chii chiri kumboitika. Inini kufunga kwangu munhu yanga asiri wega uyu ngaabute pachena ataure vamwe vake kuti ndanga ndina ningi ndofunga pakadaro kana nyika yese inochena. Chokwadi zvinorwadza. Tinonzwa zvikuru kuti enimo akataura kuti pane vaakanga anopa mazamu emwana wenyu Charity. Munhu uyu haana kutorwa here zvakare nevemutemo? Matiera ndamunyatsobata. Alright, pane mashoko akabuda achitaura kuti enimo achiti pane munhu apa aakanopa mazamu emwana wenyu. Munhu uyu haana kutorwa here zvakare nemapurisa kuti arondedzere sekunzi sekupuhwa kwakaitwa mazamu? Ndisingazive, nokuti musi wabviswa Charity achifukurwa Charity, ndakabva ndaenda kumusha ndakasvika zvichinzi akatorwa marimwe zuro. Handizivi kuti ndiyo nyaya yacho here yanga atorerwa, nekuti musi waitika izvozvo zveCharity achifukurwa paakataura kuti mazamu ndakapa ningi naningi, saka ndakabva ndaenda kumusha ndakanzwa kuti akatakurwa marimwe zuro. Taurai baba. Handizive kuti nyaya yacho yanga iri iyo yaCharity here yaakatakurirwa kana kuti anga ane dzimwe. Zvinorwadza chokwadi. So pari zvino ari kutoonekwa here ari munharaunda kana kuti haasi kuonekwa iye Nyakunzi akapuwa mazamu? Nyakupirwa mazamu? Muri kumuona here kana kuti vamwewo vagari vemunzvimbo iyi vari kumuona here kana kuti haasi kuoneka pari zvino? Ndisingazivi, handisati ndabatana newe kumusha kuti ariko here kana kuti, nokuti ndakazombonzwa kuti akadzoka kumapurisa. Handisi kunyatsoziva, kungonzwawo kunzi akadzoka kumapurisa. Ina handisati ndamuona. Alright, zvinorwadza baba. Tichitarisawo mwana waCharity zvakare uyo ainzi Tendai Saondo, anga ane makore 3 ekuberekwa. Paakafukunurwa akanga akamirawo sei? Mutumbi wake wanga wakamirawo sei zvakare? Tisingazive kuti ane zvaakabvisa here, nokuti vanhu ava anga angova marangwanda ega ega. Alright. Zvinorwadza. Tinoona zvikuru kuti makanzi makanotorwa maDNA. So mari dzawo akabuda here kutaura kuno? Ayo haasati. Musi wechipiri ndo pakaenda mukoma wake yeCharity. Alright. Ndiye akanotorwa ropa, saka ropa hatisati tanzwa maresults. Zvinorwadza baba. Maonero enyu pari zvino pasvika vanhu 25 vakapondwa naanimal zvitsva. Kufunga kwenyu hapana here vanhu vaimutuma, vangava vemabhizinesi kanawo vamwe vaya vanoda kuita zvekuromba? Takatarisa nyaya zviri sekuona kwenyu. Icho ndicho chokwadi kuti varipo, nokuti dai asina kutaura kuti mazamu akapa vakomana ava kuti vajuse migodhi yavo yegoridhe, taita hai zvimwewo zvaari kutaurawo tairamba tichitenderera. Asi iye wega akataura kuti mazamu akaenda akanopa vakomana avo vakanojusa. Ndakazonzwa kunzi akapisa dota racho iroro ndiro ravari kushandisa, iye akatonodzurungurisa imba yake yaaigara. Alright, akapisa dota rei baba? Takatarisa dota rakapisa ndirei? Alright, rengeri dota rei, taurai zvenyu. Remazamu. Alright. Akapisa dota. Kasi bhaketi racho mwana uyu aida kuenda kugadheni paakamupamba. Saka akabvunza kuti ko bhaketi ranga akatakura, zvikati bhaketi ndakaritora nembasha dzake akanopisira kumusha kwake. Alright, yes. Okay, saka ndanzwa muchitaura mashoko ekuti akapisa mazamu aCharity. Chinangwa chaayapisira chiri chei? Akambotsanangurawo here kune mutemo pane chinangwa chaaipisira mazamu aya? Achiti akatora mazamu Charity achifukunurwa, abvunzwa, akabvunzwa kuti musoro hapana musoro apa. Ndopa akataura kuti musoro ndakabika ndakadya. Ndakazvicheshuka kuti ndadya munhu, asi mazamu ndakapa nhingi kuti vajuse migodhi yavo. Saka ndo pane chokwadi kuti musoro wakatoshandiswa futi pamabhizinesi avo iwaya vari kuita. Zvekuti otherwise musoro iwoyo pamwe wakatopinda akatotengesa akawana mari. Ichokwadi, zvinoratidza kudaro. Zvakaoma izvi baba. Ndanzwa muchitaura nyaya yekuti imba yakadzururwa nedota iri. Dota iri range riri rei? Chii chaakanga apisa ichi? Handizive zvaaivhariridza. Alright. Handizive zvaaivhariridza, nokuti munoziva pachivanhu chedu pane zvinoitika kuti wakadai vanenge vachienda mun'anga dzavo idzodzo.
pamwe pane zvaaivhariridza kuti pamwe akadziningurisa dota iroro kuti Charity asazomumukira ati kwakufungira patsika dzedu dzechivanhu. Zvinorwadza. So takatarisa vanhu vemugodha ava zveshuwa nhoroondo yekuti vanoshandisa angava munhu akafa kana zvemishonga zviriko. Ungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti kushandisa kwavanoita mapatsi evanhu kunenge kwakanyatsomira sei, vanenge vachizvifambisa sei mhuri yeZimbabwe yateerera? Ndisingazivi kana vachitumwa nemwanda kana vachizvitira ivo sevanhu vanenge vakaromba kuti vagone kupfuma chopu ndizive zvangu mashandisiro avanoita, asi chinongonzwa zvichinzi kana munhu akatora chinongonzwa chinzi misoro yevanhu iri kudamburwa, chakati vanhu vari kufa vari kutorwa mapasi, kureva kuti vanenge vachida kuronga zvinhau dzemari, kuda kupfuma kuchopu zvausina chipo chausina kupirwa naMwari iwo wakuwedzera. Zvinorwadza izvi baba. Baba, pamakazvinzwa kana kuti paifukunurwa mwana wenyu Charity, baba makafila sei panguva iyoyo? Baba, kana kudya kana pari zvine zvandisi kukwanisa kudya ndogona kuita 2-3 days ndisina kudya, kana kunwa mvura chaiyo ende zvakandibata. Shame. Ndakabatikana, ndichagutsikana, mwana wangu aiswa mudhaga, chaisa marangwanda ake mudhaga. Munoziva kurwadza kwazvinoita munhu waunopepesha achirwara. Zvakareruka nokuti unokuchiziva kuti nguva yake yakatarirwa naMwari yapfuura. Zvino haikona kuita uyo wokumbonyekedzwa hazvibude mupfungwa. Chokwadi. But takatarisa pane here kutaurirana kwamakamboita nemhuri yekwazvitsvai chichitarisa chiitiko chakanga chaitwa nemwana wavo chakaipisisa, vanga vambuya vacho kana vamwewo kana? Hapasati vambowana kana wechikama atamboya kwandiri kuti hatiti kurukure nyaya iyoyi. Zvinorwadza izvi baba, zvinorwadza izvi. Takatarisa mhuri yeZimbabwe iri kurwadziwa nechiitiko chakaitika. Chokwadi nezuro ndiri kuHarare ikoko. Pese pandaifamba ndainonzwa iri nyaya zvitsva, ende nyaya iri kunetsa yemwana wangu iyeye kuti sei musoro wakaenda kupi. Ndonyaya dzandaisanganidza nadzo pakufamba kusvikira ndibve muHarare kuuya kuno kumba. Zvinorwadza baba. So takatarisa mune kufungira here kuti uyu animal uyu anogona ari kuviga vamwe vanhu vaakatengesera zvinhu izvi kuti vasazikanwe? Munoona sei pakamira sei papa baba? Aiwa, ngavataure naye, ataure chokwadi. Sekutaura kwaakaita kuti mazamu ndakadai, ngaafanire kutaura kuti musoro ndakadai. Zvese zvaari kutaura kuti akadyiwa musoro izvi zvakamboitika kupi? Musoro une nyama here? Naye akomana. Zvinorwadza baba. So takatarisa semhuri makatoungana here sepanhamo kana kuti zvakamira sei baba? Pamusha veukama vakaungana here kutaura kuno kwatiri kuita? Tingoti wapo napo. Muri kuona nguva ino yatiri vanhu ndemabasa, vanhu vakawandirwa nemabasa emumunda, tinenge tichingoenda wapo neapo tichingonyaradza tichironga kuti kana nguva yacho yasvika kuti taakupirwawo munhu kuti tizorodze, ndo zvatinenge zvatingoronga kuti tinozozvifambisa sei kana tinenge tazoudzwa kuti kuno kwaRedi kuHarare. Chokwadi, zvinorwadza baba. Takatarisa animal akataura akati vamwe aitombokanda mumvura, vamwe achifushira zvakadaro munzvimbo yeguruve iyoyo. Hapana here dzimwe hama dzakaponderwawo hama dzavo zvakare dzamakamboonao kuguruve ikoko zvakare? Aiwa, variko. Kunoku ndokwavakazara kuno kwandiri kunoko varipo. Handiitika nokuti ndakatoona mumwe tezvara wangu mukoma wake akashaya gore rakapera paseri, akatiwa musara pavana munin'ina. Ndakanzwa vanhu vacho vachichema kuti chokwadi baba wedu vakaona vari mudhamu, eni munhu asari kutaura kuti ndini ndakapunza baba avo ndikavakanda mudhamu. Vakomana. Saka vakazoona papera nguva yakareba sei vaurayiwa? Pakatora nguva yakareba sei? Ndisingazivi, handina kuzobvunzisa zvangu kuti zvakamira sei, but tangoziva kuti tininga kwaonewa munhu akazodai akaonwa ari mudhamu, asi zvakazobuda naye enimo kuti ndiye akauraya. Zvinorwadza izvi baba, zvinorwadza. Tiri kubatikana semhuri yeZimbabwe. So takatarisa baba mashoko enyu takatarisa kune vemutemo kunyanya kunzvimbo iyoyo, polisi kana masoja achiriko kutenderera here takatarisa munzvimbo iyi kuchengetedza vanhu? Panguva yaitsvagwa paazobatwa shuwa taishanda navo vanga varipo, asi tisingazive. Munoziva zvinongoitika zvezve kuti toziva kuti varimo vamwe vachiri kuongorora nyaya iyi vari kungouyawo.
saka chinongoti takachengetedzwa ende tichiti takachengetedzwa ende mayuti achiri kutofamba achiri kutochengetedzwawo zvakare. Ichokwadi baba, takanzwa kuti pane nguva yamakambotadza kuwirirana nemukuwasha wenyu anonzi iye Saondo. Chakanga chiri chii chaizvo chakanga chakuitika pakati penyu nemukuwasha? Inhau yekani maprofita atiri kutaura kuti maprofita ngaauye ashande basa remweya mutsvene, kwete kuya kuzopesanisa vanhu. Vamwe vanga kupesanisa vakundiudzawo kuti baba muri kuziva kune mwana wenyu. Ndikati shuwa ndakaparadza nguva yangu nemabasa, nanhasi mari yangu iri kupera, ndiri kutsvaga mwana wangu. Ini ndoziva pane mwana wangu nyika yakatarisa kuti mwana wanhingi akashayika. Ndichiziva zvakuti mwana wangu ari pakati. Ipapo ndo kwanga kusiri kunyatsopesana chaiko nanhasi tinavo tiri kushandidzana. Handiitika. Ichokwadi. Zvinorwadza baba. So baba, mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe takatarisa nechiitiko chinorwadza ichi. Munotiwo kudii mhondi dzakadai so tingadzidzose here back mucommunity vongogara sekugara kwavaita? Chandinongokurudzira vanhu chekutanga hatiisei rudo, nokuti takaisa rudo hatizofungirana zvakawanda. Tikaisa rudo tinokwanisa kubatsirana. Aita dambudziko ngatirirwirei dambudziko iri kuti no dambudziko rariwira mumwe wangu tizobatsirana, kwete kuzoningira mumwe munhu kuti aiwa ari kuziva zvaakaita, chii chiri kuitika, zvakazeti wotaura munhu ari kurwadzikana mumurwadzisa futi pamusoro. Takafunda izvozvo tinogona kubatsirana kuti aiwirwa nedambudziko. Dambudziko nderemunhu wese, dambudziko nderenyika yese. Ichokwadi baba, ichokwadi. Zvinorwadza izvi baba. Tinoziva kumamisha zvikuru munhu akapomedzerwa mhosva sekupomedzerwa kwamaita, munotori neraiti yekunoripota kwasabhuku kana kwachifi. Pane matanho here amakambotora kuti muripoterewo vanhu ava. Totoziva zvikuru kuti zvinhu zvinoitika kumamisha kana kuripwa munogona kuripwa. Mune tarisiro here kudaro nekupomedzerwa kwamaitwa uko? Inini ndakaberekerwa kuchechi huru chaizvo. MuBhaibheri munotaura kuti regerera vanokutadzira. Saka inini ndaizviziva zvangu kuti aiwa kutaura kwevanhu nguva ichasvika. Ko nhasi unoyi asi mwana wangu vaakumuona. Ivo vega ndivo vachandichenura. Ini handinotyadza nemunhu. Ende handimbofungidzira kuti zvakamira sei. Zvakafanana kudai sokuti ungagare pakurarama. Zvakafanana nomuputu wofoja. Zino rake rinochena kumberi asi mukati rakasviba neuti wofoja. So inini ndozvandiri. Inini vakanditadzira vacho vaitaura izvozvo vakazviona. Hameno kuti ivo vega naMwari wavo vanondichenurawo sei kuti ndisvike pakanaka, ndigone kurarama ndisina imwe pfungwa inondipupunyura. Ichokwadi baba. Tinotenda baba. Ndisingazivi kuti pane zvimwe zvamunoda kuwedzerawo here panyaya inorwadza iyi tisati takuloza hedu chirongwa chedu? Chandingangowedzera ndechekuti tiriziwe Zimbabwe kushanda maoko. Wakasanganisa maoko ako uruoko rine zvigunwe zvishanu, pfungwa dzako 15 unorarama pasina kuromba. Nhau dziri kuitika ndedzekuromba idzi, urombwa chete hunenge huripo unotsvaga vamwe vanhu vanoda kuparadza nyika. Ona nhasi nyika yapararirwa, tikatarisa nhamba iyoyo nyika iri kuparara. Ndinokumbira mhuri yeZimbabwe kuti ngaive pachokwadi. Dai vanhu tese tatora kuenda kunopfugama hakusi kunamata, asi kuti takaziva kuti Mwari ariko, Mwari akatisika tose, tinorarama zvakanaka tichibatsirana. Munhu awirwa netsaona, tese ngatibatsirei. Ndifunga tikadaro tagona kuwana ramangwana rakanaka. Halo baba, makadii zveni? Tiripo makadii baba? Tiripo. Indoitwawo Bright, ndiri kufona from Hodzim Trains. I'm a journalist. Alright. Yes. Baba, tinoda kungoti mungorondedzerawo kupomerwa kwamaitwa nevanhu vemunharaunda mushure mekunge mukadzi wenyu ashayika. Mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti zvakanyatsoitika sei ende zvakakubataiwo sei semunhu akanga asina kuita chiitiko? Tinonge takanetsana, ndakatovasiya vari pamba, ndakatoshanda vaitira zvavaida. Asi mhuri yeZimbabwe yakazenge yakufambisa mashoko echiti ndakapfunza mukadzi. Vamwewo vemunharaundawo vaidaro. Asi chiitiko ichocho chiitiko chandinofanira kunge ndakaita ichocho. Ndakatobudawo ndichienda kugadheni kunogadzira
kugadzira mabhedzi. Adzimai vazouya vazodzika muriwo. Ma11 pandakasvika pamba ndichiona munhu pasina. Okay. Ndichiona munhu pasina ndikamhanya ndikaenda kuna Tezara. Ndichinovazivisa ndozviripo. Musiwo ndakatanga kumbofona ndozonovazivisa ndozviripo. Rara richifamba usiku hwese. Tikafamba kumuprofita tikafamba. Dai akataura akati ndiri kuona rima. Saka ndiye profita mumwe chete asi ndopadhuze nesi ipapo. Ndiye akagona kutaura zvinhu zvatakaona zvakazooneka pachena. Asi kune kwese kwataifamba isusu. Taimboparangwa zvokuita zvinhu zvataitaurirwa nezvazviripo zvakanopesana. Vanhu vakati wandei tikafambira profita kana n'anga. Tichifamba kuti tsvage kuti munhu akafamba sei tichinzi munhu mupenyu. Asi ndakazonzwa kuti munhu akaparara. Musi wa 12 pandakazosvikirwa neshoko iroro. Ndo zvakaitika zvitsva. Akabata basa pamba pangu. Saka zvinhu zvakandibata zvakanyanyisa kuti saka kutaura kwaita vanhu kuya nezvakazoitika apa. Nezvataiprofitwa zvimwe zvacho zvazvauda kuti kuonzeresa patamira kufamba kwataita ikoko. Zvinorwadza baba. Tinorangarira zvichinzi makatombopuwa address yepamba painzi ndo pakaenda mukadzi wenyu ari pabasa. Makafila sei takatarisa nyaya dzemaprofita? Muri kuonawo sei idzidziso ipi yamungadi kupa vanhu? Tichiona zvikuru nekunyeperwa kwamaiitwa, vamwe vachitaura kuti vapenyu, vamwe vachitaura kuti vakakutizai. Muri kuonawo sei? Chii chamakadzidza takatarisa maprofita nen'anga? Chinhu chandakadzidza ndakaona kuti chinhu chinonzi maprofita nen'anga vari kungodyira vanhu mari. Dzanzira dzekutsvaga nadzo mari. Vazhinji vacho kuti vazive kutsanangura zvinhu havagone. Dai vachipora chitiwo vaudze munhu sezvazviri pane kuti vagare vachipesanisa vanhu. Mhuri yeZimbabwe panhau yemaprofita nen'anga apa vashoma vandingatarisire kuti vakatumwa. Vazhinji ndevekutumwa kumari. Vanhu tadzidza kutsvaga mari nenzira dzakasiyana pachiprofita kwedu noti mari dzatakawesa tichidyirwa tichinzi munhu mupenyu iye munhu akatofa musi iwoyo. Zvinhu zvakandinetsa kuti ushongero wemunhu wacho waitsipika kana kuti ndinatsonzwisisa ndezvipi but profita nen'anga vashoma vanobatsira. VeZimbabwe zvinorwadza baba. Takatarisa imari yamakashandisa. Tanzwa baba vachiti vakatotengesa mombe dzinosvika 3. Imimi kumhuri yekwenyu kwaSaondo makashandisawo mari kuti mukutsvaga mukadzi wenyu nekufamba muchibhadhara maprofita nen'anga zvamaita. Imari yamakashandisa baba? Inini ndakatotengesa zvipfuwo, mbudzi chaidzo ndakatotengesa dzese ndichitoichinjanisawo ndichitoendesa kun'anga kumwe kwatakatoendesa. Kana mari ndaitopedziswa ndashandira peswa taitsvaga munhu. Ndakazobuda pamba ini ndakuenda kubasa kushanda kwandaita ndaitakaura mari. Ndaingoendawo ndichinonofamba ndichidyirwa mari idzodzo. Musi wa23 December chandakatoprofita nemumwe akatondidyira mari 350. Yakandidyira saka zvinhu zvikutenetsa kuti nezviita sei izvezvi ndaswera nedambudziko ndisina ana chanditori nacho. Nditori pazero mari dzaingodyiwa nevaidyawo iva. Zvinorwadza izvi baba. Takatarisa mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti pakafukunurwa vanhu ava zvakanga zvakanyatsokumira sei? Mitumbi yavo yakanga yakamira sei panguva iyoyo? Pari panhau yekufukunurwa kwevanhu ini ndakazosvikawo pamba ndainge sipo. Ndakatozosvikawo pamba munhu afukunurwa kare. Asi mukoma wangu anga aripo anga akamira sababa akamira nzvimbo yangu. Ndangatozive nepanhau dzekufukunurwa kwemunhu nodini panhau dzekufukunurwa kwemunhu ndangoita zvokutaurirwawo nevanhu ngavaripo pachiitiko ichi kuti ndinatotsanangura nezvazvo chaizvo zvekufukunurwa kwevanhu ndinganyepa nokuti chiitiko chikaitika ndisipo ndakatozongosvika ndichingoudzwa ndo zvakaitika. Chokwadi baba, zvinorwadza. Takanzwa kuti pakaonekwa list yakanga yakanyorwa vanhu vemunharaunda vemuguru vemumu yakanga yakasvika kune vanhu 100 chaivo. Kufunga kwenyu tingati zvitsva aishanda egere pamabasa akaya? Maonera ndakaita
pakuona kwandiri kuita anga asiri wega, anga ane vamwe vanga anawo, but pakuuraya aigona kunge aiuraya ari wega, asi ane vamwe vanhu vanga ane linki nawo vaipota achionana navo vaimutakura kana vaiita zvavaiita vachiwana zvinhu zvavaiwana. Zvinorwadza izvi. So pari zvino nhamba yasvika pa25 vanhu vakapondwa nazvitsva, vese vari vekuguruve ikoko. Pane here veukamawo vakaponderwa hama dzavo vamakambosanganawo navo mukukurukura imomo? Ya, pane vamwe vatakambosangana navo kuguruve kuCID polisi vaitochemo vakaurayirwawo vana vavo, takanosangana ikoko kuCID takawanda ikoko. Alright, ava vaiti vakaurayirwa vanhu vakadii, vapi, vemazera api, uye vari vakadzi kana kuti varume? Kuti tizogona kuzokurukura navo vanhu ivava vatina kuzokurukura navo sevanhu vaiti mumwe nemumwe aimhaifana nezvakewo, asi takatosangana tiri vanhu vakati wandei taitonge tiriko ikoko tichidiwa kuCID. Zvinorwadza baba. So takatarisa maonero ari kuita vagari vemuguruve, takatarisa mhuri yekwazvitsva, vari kuti chiivo vachivaona, muchiona mhuri yekwazvitsva toziva munombosangana, muri kuvaona sei vanhu ava? Muri kunzwa sei muchivatarisa? Ya, nauyo ndinauye kunetsa kuti vekwanazvitsva vacho hatisati tamboona kana wani atasvika kubva paitika chiitiko ichi, kana kuti tizivewo kuti vari papiwo tisati taziva. Saka ininiwo kuvaziva vanhu ivavo handitovazivewo, ndotongoita vekunzwa vachitaurwa kuti ndivazive handivazive. Zvinorwadza baba. Takanzwa kuti mudzimai wenyu akanga akadimburwa mapieces, ende uyezve zvakanzi mwana akazourayiwa nekuda kwekuti anzi anga aonekwa achichema, saka animal zvitsva akazoona kuti mwana anozosara achitambudzika. Mukatsananguriro mhuri yeZimbabwe kunzi akadimburwa mapieces, amudimbura kudaro, chii chakaitika? Akazoita sei? Takanzwa kuti anga ine bhaketi ranga inaro. Ari kunzi iye paakadimura achiisa mubhaketi ndokuenda nazvo. Hamhino vakanonopa kuruvinga uko kumusha kwavo vanogara, kune vanhu vakapa zvinhu izvozvozvo mapatsi mwacho, mamwe acho anzi vaidya. Saka hatizive kuti munhu kana achidya munhu zvinenge zvakaitawo sei izvozvozvo, kuti chokwadi here kuti vaidya zvishuwa kana kuti pane zvavaishandisa. Asi iye ari kutaura kuti vamwe vacho ndaivapa zvinhu kuti vajuse migodhi yavo yemamainzi vakwanise kuita mari kugodhi. Alright, so takatarisa polisi yakambonotorawo here vanhu vakanga vataurwa nazvitsva vacho vekumamainzi vainzi vapuwa mapatsa? Ya, tichinzwawo mafunga anoti vamwe vacho vakabatwa. Saka isu kuti tizoudzwa chokwadi, munoziva kuti tiudzwe chokwadi ipo pachitreswa nhau dzakadaiswa hauzotaurwa sezvazviri. Asi tiunzwa zvedu kuti vanhu vari kubatwa, polisi iri kubata basa. Alright, so takatarisa tiri kuona zvikuru kuti vanhu vaurayiwa vakawanda, unosvika kuma25. Chikumbiro chenyu kuhurumende chingava chipi? Because takatarisa yatoo national disaster iyi. Rubatsiro rupi rwamungade kubva kuhurumende kana yanguva yeperiwa? Ya, ndaida kubatsirwawo panhau sepapa panhau dzemakofinzi, chikafu inini handinowo kana chinjenzi mari kuroora chaiko ndasati ndatomborora zvinoendererawo natezvaka ndasati ndatombovapo zvekwavo. Handisati ndaziva kuti zvinhu zvacho ndichazviita muitiro izvezvizvi ndikasiyiwa pazero. Tane almost 2 years tichimhaisa nemaprograms ekugara tichingochema chete pesipatiri, tikabva kuviga nini yambuya muna January. Saka zvinhu zvacho zvikutenderemera kuti ndinetangiro papo, asi chechiitiko chikangoitikawo unozongogamuchira, asi ndakaomerwa. Zvinorwadza izvi baba. Tinoziva ruzhinji rweZimbabwe kune vatori diaspora vanotori neruoko rwekubatsira. Aiwa, tinovimba vachakuasistaiwo tibatsirane semhuri yeZimbabwe. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino, tichitarisa chiitiko chinosuyisa chakakuwirai semhuri, chakawira mhuri yeZimbabwe zvakare, angava apa?
chinhu chandinoda kukurudzira kumhuri yezimbabwe ndechekuti chinhu chinonzi maprofita nen'anga icho vanhu ngavambosiyana nazvo, zvichapesanisa kana kubata mubereki ukabata moto havagone kuti vataure chinhu chechokwadi chavaona. Saka vanhu ngatidzidzei zvinhu izvozvozvo ende tichengetedze mararamiro edu. Tinotenda Mr. Saondo nemashoko enyu. Tinovimba mhuri yeZimbabwe yakateerera nevamwe vari diaspora zvakare aiwa ngatibatsirewo vamwe vedu vawirwa nedambudziko kuti vange vachibatsirikana chivanyaradzawo zvakare. Tinoziva pachivanhu chedu kana pangawo pachikristu pacho tinobatsirana. Tinotenda Mr. Saondo nemashoko enyu. Amati pagorera. Mushure meongororo netsvakiridzo zvabuda pachena kuti Majesty postpone this court hearing to 3 February again. Zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Saka toda kuti muve comment section tinzwe nyaya iyi zvizere kuti munoona sei mhundi dzakadai so. Aenda mustream yanana Masindeke, anana Chidhumo, anana Bright Shantali vekuno marondera ava. Iye atoinda kuma serial killers akadaro aiwa comment section muko pfungwa dzenyu. But please don't forget to like, share and subscribe to Hood Sim Trends so that whenever we post our latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.